Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi mukomana muri sei? Please post for me. Ndakambodanana neumwe murume, but murume uyu wandainge ndichidanana naye ainge achindinyepera kuti iye ainge asina mukadzi. Iniwo ndainge ndichitobhilivha kuti zvose zvandainge ndichiudzwa chainge chiri chokwadi, because panguva yacho iyoyo inini ndainge ndichishanda stay in. Saka murume uyu zvaaiita aingouya obva anditora each and every Friday kana kuti Saturday tobva taenda kumba kwake, ende aiva munhu aingogara akangondifudza each and every time, zvekuti ndaisambova kana nemukana wekuita socializing nevanhu. Ndaiti kana ndikada kutumira zvinhu pabhazi, iye ndiye aibva auya obva atora zvinhu izvozvo zvandinenge ndichida kutumira kuti zviende kumba, obva aenda nazvo kumabhazi. Kunyangwe kumba kwacho vainge vava kutoziva kuti uyu ndiye mukwasha wedu. Chakazonyanya kundibata ndechekuti kwacho kwaainge achienda neni achindinyepera kuti uku ndiko kwainge kuri kumba kwedu, kwainge kutori kumba kwefriend yake. Pese apa ndainge ndichingoitwa benzi, because ndaitiwo kana ndikasvika ikoko semunhukadzi wemunhu ndaibva ndatanga kurongedza mumba zviya zvethara cleaning ndisingazivi kuti ndiri kutotsvaira imba yefriend. Hembe nezvipfeko zvemukati ndainge ndichiwacha. Apa zvainge zvisiri zvake. Ndaigara ndichingokomplaina kwaari kuti ko kana mukaenda kutoilet hamugone here kuwaipawo netishu, nekuti ndainge ndaneta kubata zvipfeko zvemukati zvinenge zvakazara nepuu. Asi munhu ainge achingondiwachisa maunderwears eshamwari yake. Varume vakaoma mukomanashi. Pese ipapo ndaingoti ndibamunini. Dzimwe nguva taitorara pamubhedha, ivavo bamunini venhema vobva varara pasi. Still wangu munhu uyu aizotanga kuda bonde. Semunhu ainge achidawo marriage ndaizongobvuma kuita bonde, but zvinhu zvinondiremera kuita bonde imo mumba muine umwe munhu. Saka kuzozvibata kwandakazozviita, ava bamunini venhema vaiva nehanzvadzi yavo yakazongouyawo kuno kuJoni. Saka mukunotaura neni hanzvadzi yabamunini ava ndakazonyatsokuona kuti nyaya dzacho dzainge dzakatosiyana, ende dzainge dzisingambopindirani zvachose. Murume wangu nevanhu ava vainge vasitomborina ukama. Asi pese apa ndainge ndichingobhilivha kuti kumurume uyu ndini ndega, hakuna umwe. Izvo munhu aitova netuma-foni, aiti kana ava kuuya kwandiri aibva adzima imwe foni obva aiviga pasi pesiti remotikari yake. Saka iniwo semunhu ainge ava nesuspect yake, pandakaona kuti nyaya dzandainge ndichitaura nehanzvadzi yabamunini nyaya dzacho dzainge dzisingapindirani, ndakangoramba ndongoita suspect. Mumwe musi ndakazongosangana nefoni iya. Apa yaiva nepini yainge yakapusa. Pini yacho yainge iri yebirthday rake. Ndokubva ndahwandisa foni iya. Munhu paakanondisiya kubasa haana kuziva kuti ndainge ndasara nefoni yake iyo yaaigara achingohwandisa mumotikari make. After some minutes ndipo paakazofona achiti ari kuda foni yake. Ndikabva ndati kwaari, dzoka hako utore foni yako. Ndainge ndatoona kuti munhu uyu aitova nemukadzi nemhuri yake. Saka ndainge ndangotorawo phone number yemukadzi wake. Pese apa ndichitora phone number yemukadzi wake ndainge ndichida kumukaurisa, asi ndakabva ndaona kuti mukadzi uyu hapana chaainge achimboziva. Apa mukoma ndainge ndatobatira pamuviri, ndokubva ndazobvisa pamuviri paya nekuda kwehasha. But zvakabva zvatowedzera pain yangu yandainge ndava kunzwa. Nemurume uyu hatina hedu kuzorambana, because ndakabva ndanzwa kunyarawo kuudza hama dzangu kuti pese apa ndainge ndichidanana nemurume wemunhu. Saka murume uyu akazoti sorry, ndokubva atanga kuzondiudza weaknesses emukadzi wake, like chikafu kana chikabikwa umwe neumwe anozvipakurira, oro kungonzi chikafu chenyu chiri mumicrowave ende nenhau yekuva so friendly nevanhurume pamawhatsapp. Ndakabva ndati regai ndingotesta ndione kuti ishua here dzandiri kuudzwa nemurume uyu. Ndokubva ndanotenga new sim card. Kwava kutanga kutaura nemukadzi uya.
apa respect yandainge ndava kupa murume uyu. Munongoziva vanhukadzi kana mava kuziva kuti mava 2 pamunhu 1, ndainge ndava kuwedzerera respect yacho. Apa kumba I think kuti kwainge kusisina peace because ndainge ndava kungoona mukadzi uya achisvika kana kuma 1 am angori paWhatsApp. Ndakazotanga kumunyenga mukadzi uya using my weaknesses ake ende ndichitaura zvekuti mukadzi wangu akaenda ende ndainge ndichimubikira nekumuwachira because handisi munhu uya wechinyakare, ndiri modern. Saka akabva atanga kutora zvinhu izvozvo zvese zvandainge ndichimuudza akabva atanga kuzviisa mumba make. Ndaiti kana ndikataura nemukadzi uya ndichimuudza zvese zvandinenge ndichimuudza ukuwo kumurume wake, ndaiti kana akauya ndaibva ndaita kukambaira chaiko ndichivapa sadza zvekuti munhu aisvika pakupa kutenda nerespect. Kunyangwe pabonde ndaiti kana tava kuita bonde chairo ndainzwa kuti sometimes ndinenge ndichirwadziwa nezvatinenge tichiita pabonde, asi ndaitonyepedzera sekunge zvinhu zvandinenge ndichiitwa naye pabonde zvinenge zvichindiitira zvakanaka. Saka mukadzi wake paakazondibvuma paWhatsApp ndakabva ndatanga kudanana naye pafoni ipapo. Ndaitomuudza kuti tumira mapictures ako wakashama. Saka iye ndaimupa mapictures but ndaisamupa mapictures angu. Ndaingoita zvekungodownloada mapictures eumwewo murume wandainge ndichiwirirana naye pastatus pake ndichiti ndini. Saka ndakazongoforwardira machats kumurume wake ndokubva vanhu ava vazorovana. Mukadzi wacho akabva aramwa musha wake. Nanhasi mukomanashi vanhu ava vakatorambana, asi ndinonzwa pain because mukadzi uyu ava kutambura. Apa tigere musame location. Inini handizive kuti zvinhu izvi zvandakaita ndingazvigadzirisawo sei. I know kuti ndakatadza but I wish kuti ndinge ndichigadzirisa zvinhu zvose izvi zvandakakanganisa pakati pavo. Now I am married neumwe murume. Zvese izvi murume wangu akazondiroora, haazvizivi kuti ndakatomboparadza imba youmwe munhukadzi. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Ivo vakabva vatumidzira zvekare imwe message after ndambozama kutaura navo vachiti kunyangwe mumba mangu mufaro chaiwo handisisina. Ndinoti kana ndikangotanga kufara nemurume wangu ndinobva ndatanga kufunga matamburiro ari kuita mukadzi uyu angofanana nemunhu anongofamba mulocation achipema, ende zvinhu izvozvo zvinondibata-bata kana ndikatanga kufunga kuti ndini ndakaparadza imba yake. Ndoita sei? Ndomuudza here? Ndotsvaka nzira here dzekuti ndinge ndichimuudza kuti ndini ndakaparadza imba yake? Ko kana akazouya akazoudza murume wangu zvese zvacho zvandinenge ndamuudza, handichazivi kuti ndoita sei mukoma. Please kana mukaposta mundizivisewo. Vedare ngatitaurei navahanzvadzi vedu mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu, please post for me as Heidi. Ndinodawo kubvunza kubvawo kune vamwe vangu kuti pakadai ndoita sei. Ndinofanira kubhadhara here mombe yechiredzwa kana zvadai? Nyaya yangu yakamira so. Inini ndakakurira kudzinza risiri rangu. Amai vangu vakashaya, but pacho pavakazoshaya ndainge ndichiri mudiki, but ndakabva ndazoudzwa naamai guru, mukoma waamai vangu, kuti kwacho kwawakakurira hakusi kudzinza kwako. Amai vako vainge vakaenda ikoko, asi vainge vaine nhumbu kudhara. Mushure mekunge ndazodzingwa ndo pandakazoudzwa zvinhu zvose izvozvo naamai guru. Zvakati zvadaro ndakabva ndazoratidzwa my real father, but my real father vakazoshayawo zvavo, but ndainge ndakwanisa kutovaona vachiri vapenyu. Saka kwandakakurira uku vakabva vandidzinga. Pavakandidzinga ndainge ndichiri mugrade 5 ndikabva ndazoenda kumusha kwaamai vangu. Saka ndinoda kuzivawo kuti ndingaripa here pakadai, because ndakaita zvekudzingwa uko kwandainge ndichifungidzira kuti ndo kwainge kuri kudzinza kwangu. Ndakatomboda kuroorwa. Ndakati ndawana munhu ainge achida kundiroora ndakabva ndaudza vanhu avo vekwandakakurira because ndainge ndisingakwanise kuzvitambira
kuti kudzingwa kwacho kwandainge ndakaitwa inini ndainge ndichingofungidzira kuti zvimwe kuda ndiri mwana weikoko, saka ndakabva ndavazivisa kuti ndainge ndawana munhu ainge achida kundiroora. But ndakati ndavaudza kudaro, vakabva vafonera hanzvadzi yangu yekusaidi kwaamai vangu, vakabva vati kwaari, iwewe udza hanzvadzi yako itsvake kumwe kwekuti inokwanisa kunoroorerwa, because haasi wekuno. Ndakabva ndangonyarara hangu. But gogo vacho avo vakandirera vekudzinza uko kwandinofungidzira kuti ndo kwangu but kusiri kwangu, ndakabva ndavatengera gumbeze. Saka sekunzwa kwandainge ndakaita naamai guru vangu, murume uyo wandaifungidzira kuti ndiye ainge ari baba vangu, murume wacho ainge akatizirwa naamai vangu, hanzi ainge asina kana chaainge akambobvisira pana amai vangu kana chii zvacho. Even my real father, hanzi hapana kana one chavakambobvisira pana amai vangu. Ndiri kutodawo help kuti kana kuri kuroorwa vanopiwawo here share or what. Ende chinondirwadza ndechekuti vanhu ava vakandidzinga kunge imbwa. Kuti ndizodzingwa chakaitika ndechekudai, tainge tichitori vana vadiki, then mukunotukana ndakati ndichitukana neumwe mwana weikoko, ndikabva ndatanga kuti inini handisi wepano ende ndinoyera chakati chakati. Saka kubva ipapo vakabva vandidzinga. Iniwo handitombozivi kuti chii chakataura pandiri, but ndakangokaruka ndangotaura kuti inini handisi wemumusha muno, ndinoyera chakati. Saka vanhu vemumusha imomo pavakaona kuti ndo zvandainge ndataura, vakabva vazvitora serious. Apa tainge tichingotukana sevana vadiki. Ndakazotopedza chikoro changu, ndainge ndava kugara kumba kwaamai guru vangu. Saka pari kundiremera ndepekuti ndoita sei nai vanhu, ndoripa here kana kuti kwete. Chinondirwadza ndechekuti after ndataura zvose kuti inini ndinoyera chakati, vanhu vemumusha imomo vakabva vangondidzinga mumusha, vakangobva neni pamusha, hembe dzangu dziri muplastic, vakabva vasvika vachingonditsveta pamba pagogo vangu, amai vanobereka amai vangu. Saka pari kundinetsa ndepekuti gogo avo vandainge ndichifungidzira kuti ndo gogo vangu, uko kwandinoti ndo kudzinza kwandinobva inini, ndainge ndakavatengerawo gumbeze. Saka tingati gumbeze iroro randakavatengera zvishoma here zvandakavaitira, kana kuti pane zvimwe zvihombe zvandinofanira kuti ndinge ndichivaitira nekuti vakandirera kusvikira ndazodzingwa mumusha imomo. Please advise me. Vedare ngatibatsireiwo mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi ndakangokaruka ndava kutaura kuti inini ndinoyera mutupo wakati. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Ngatitaurei naye mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi elo mukomanashi, please hide me. Ndine nyaya yandishayisawo hope vadikani. Inini ndakaitawo engagement nemukomana wangu mainge muri muna April. Ndokubva ati kwandiri, it is better tigare tose ndokuti tikwanise kuunganidza mari yekunorora. Ndokubva abva kwacho kwaainge achigara, ndokubva auya akatanga kugara neni kumba kwangu. Kubasa anoenda, but inini ndinoitawo zvekurana ebuchari. Fortnight anondipa 800 rands kana kuti 1000 rands. Obva ati tora mari iyi, obva waisanganisa nemari yako. But ndinoti kana ndava nemari yake, anobva ati kwandiri, chindipawo mari, ndikuda kuenda kunotumira vana vangu vari kuZimbabwe grocery kana kuti rent. Apa hapana kana zvaanombotaura nezverent yekuno kwatinogara. Mumba inini ndini ndinoita zvose, but handina kana mwana. Chero kuti ati chimbotumirawo amai vako vari kuZimbabwe, haambotauri kunyangwe naamai vangu. Amai vangu vanorwara. Kana ndikamuudza kuti kumba uko amai vari kurwara, anobva ati hapana kana mari. Since December, hama dzangu veduwe, handisati ndambokwanisa kana kupa amai vangu dhora rechigayo. Mareasons ake aanondipa kuti ndisakwanisa kutumidzira amai vangu mari, anobva ati ndirikuda kuti tiende kumba uende kunoonekwa nehama dzangu. Kumba kwavo kwavanobva, anobva kuGokwe. Kwedu anoti ndichazoendawo muna December. Kuenda kuZim vanhu 2 imari, iye haana passport. Ndinomuti hapana mari inokwanisa
kwana vanhu 2 anobva ati ndipe 7,000 rands ndiende inini cause handina passport. Itaiwo mates hama, pamari yaanondipa since April 7,000 inokwana here? Saka pamari yose yaanondipa zvese izvozvo haasi kana kumbozvicalculata. Ndikamuonesa anobva ati kwandiri, uri mukadzi asingadi musha, mumba hakuna mari inonzi ndeyanhingi. Ndinomuti yes, ndinozviziva, but now hausati wandiroora. Family yangu haisi kuzviziva, hakusi kushandiswa here uku. Ndinodawo kuvaka musha hama dzangu, but zvava kundiremera. Last month akabva ati it is okay, iwe ita zvebuchari rako, chimira nebeef, inini ndobva ndamira nehuku ndikwanise kunokuroora. Ndikabva ndati kwaari, right now uri kuti chimira nebeef, inini ndichimira nehuku, but unoziva here kuti buchari iroro racho rauri kuitira maplans nderangu, why uchipinda kubasa kwangu? Ndichimuudza zvose izvozvo akabva ati kwandiri, saka zvinoreva kuti hausi kuda zvemusha. Ndichikura handina kana kumbochengetwa nebuchari rako. 2 weeks back akabva auya nemashamwari ake ndokubva anotora 5 kg ebeef plus 3 chickens kukanzi tinouya nemari musi wa30. Dei rakati rasvika ndikabva ndamuti manopiwa mari yangu here? Akabva atanga kuvafonera. Akati apedza kufonera mashamwari ake akabva ati kwandiri, rega ndiende kunovaona nekuti ivo vachazounza mari. Ndikabva ndati handei tose kwavari. Akabva atanga kundituka kukanzi handitongwe newe, unondisvota, maybe une mamhepo ekuti tikonane. Apo anonwa doro each and every night. Fortnight achiuya anenge aine 1,000 or 800 rands. Ndoitawo sei hama dzangu? Ndikamuti handichadi nezvako. Anobva ati ona yekutamba. Thanks kune vose vachakwanisa kundibatsira. Vedare ndo message yandatumidzirwa nemwanasikana uyu. Please ngatimubatsireiwo mucomment section. Hakusi kushandisana here uku, zvakangooma hazvo vedwe, asi ngatitaurei naye mucomment section. My biggest fear ndeyekuti mari dzose idzi dzavari kuunganidza, I think one day mwanasikana uyu achangomuka munhu asimo mumba atizwa. Please let us speak with her in the comment section.